Pazuvai vagari veMamutare aiwa marangariwa namutumwa Masango 2024 aiwa tatsika Mamutare. Uyai tinamate, uyai muone simba raMwari, uyai mukomborewe naMwari. Aiwa Mamutare apo padanga mvura kumakomoyo ndo kwamarangariwa iko zvino. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios Chitubu, cha content Chitubu, chisingapo Chitubu, chinonwa nemunhu wese Chitubu, chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka Chitubu ichi chine content iri healthy, chine content yakachena, yakakodzera ngechinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Mawana. Happy Workers Day. Ndofunga muri kuhunwa, muri kunamata, muri kuita zvamuri kuita, muri kugocha, muri kuita sei, ari sei mazigi. Aiwa mawana. Panapa nenyaya diki yandiri kufamba nayo, nangoti gaga nohanda kusiya zvenyu muchita mukuita sei yamuri kuita handitika. I'm very happy and special thanks kuna mukoma gamba akwe kuti aiwa mukomana adzoka back online, Dr. Clarence. Ndaitaura naye musuno, aiwa I'm super excited. Ndichamuunza for an interview tombokurukura tichionesana kuti zvinhu zvakaita sei, zvakamira sei, zviri kufamba sei handitika. So nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje inyaya yaVictor. Go see Victor. Pane mamwe maskills atanga tisingazivi kuti maZimbabweans tinawo. Baba nyaya yekungoda mota ndo maskillful akuitwa nevanhu. Sada kuplayera video remukomana achitaura zvaanotaura, mondiudzawo kuti bo here zviri kuitwa nemukomana uyu handitika. But ndisanda player the video dangokudza kuti musi wa4 5 madzibaba Masango vanenge vari kwaMutare vachimhanya ikoko, gara wakawandira ikoko. Kana uri ikoko, gara waita sei, watora madetails aya ari pascreen, manamba ndi aya ari pascreen, unozvionera wega pamhino sefodya. Kana achikuchita muloke, kana wakaroyiwa send back to sender, zvononopedzerana ikoko handitika. Saka wona iskillful iri kuitwa nemukomana uyu ari kuda kunonzi go see Victor. Mukomana go see Victor. Wanaiwa maZimbos, they are talented. Reka tinzwe kuti how far is too far apa, kuti kufamba sei. Vigela, tell us about Castle. My friend, this is a good luck. Chivayo always tries to lift economy. Chivayo's advantages should truthfully lead empowerment. Entrepreneurship leads to success, ask Chivayo. Emerson loves to see Africans conquer. Later, Africans give Emerson respect. Vigela, tell us about Castle. Yay! And some of Zimbabweans, we are so talented like this. Let me know what you think in the comment section. Kuti unofunge nenyaya iyi yemukomana uyu ari kuratidza maskills ake, kuratidza kuti aiwa kusimbisa chinhu handitika. Aiwa uyu anodeserva kunoona Victor uyu asiyana na-levels extra large na-T-Gons akanzi none of the above handitika. So uyu anodeserva unonani kunoona naVictor. So ndoka video kangana kokubatira zva 2 minutes. Musakanganwe kuti munhu wese ari kwaMutare, mwana wese ari kwaMutare, all roads
akananga kwani kwamadzibaba Masango ubva musi wa4 madetails ndo aripo pascreen apa ande tinoda sei tonobatsirwa ande tinobatsirwa zvese fona information upiwe information yakakwana pascreen apa andika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, root it's bye for now. Ngasangane video rinotera. Pazivai vagari veMamutare aiwa marangariwa namutumwa Masango 2024 aiwa tatsika Mamutare. Uyai tinamate, uyai muone simba ra Mwari, uyai mukomborewe naMwari aiwa Mamutare apo padanga mvura kumakomoyo ndo kwamarangariwa iko zvino namutumwa Masango aiwa. Iwo vagari vemuHarare tiri kuti aiwaka magara muchiziva kuti baba vanowanika muno muHarare paAC 35 muna Mambo aiwa. Munosangana nemunhu waMwari muno muHarare, zvakare tinenge tirimo muno muHarare parugare tichingonamata zuva nezuva vanhu vachikomborerwa. Asi Mutare kunyanya ndiye yarangarirwa apa musi wa3 nemusi wa4 nemusi wa5. Tiri kuti Mutare aiwa zvako zvaita nemunhu waMwari ari kuti uyai tinamate, uyai mutore ruponese kubva kuna Mwari. Ende tiri kuti nezita raJesu aiwa uyai tinamate muchisunungurwa zvakawanda zvinokunetsai. Mwari ndiye anoponesa chete, simba raMwari rinoonekwa muchinge masvika. Uyai Mwari akuitire zvakanaka, Mwari ndiye anoponesa. Atisundaidza kumakomoyo akati endai kwaMutare munoona vanhu vekwaMutare munamate navo. Saka tauya kwaMutare kuti nguva yenyu yakwana yekusangana nemunhu waMwari. Saka ndini wenyu mutumwa Masango tiri kuti usamire, uya tisangane kwaMutare muno muguta reHarare. Tiripo parugare apo aiwa. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei.